Rino rava zuva reMakumi Matatu rokuverengwa kweOmer, zvichireva vhiki ina namazuva 2. Amen. Makaropafadzwa imi Mwari Baba, munotitsvenesa nemirayiro yenyu, uyezve makatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweOmer. Chino chidzidzo pamusoro peunhu hwaJesu, zvatinofanirwa kutoredzera kubva pana Jesu, nokuti ndiye mudzidzisi wedu mukuru, uyezve zvatinozviti isu tiri vadzidzi vaIshe wedu Jesu Kristu takafanirwa kuita sezvaaiita achiri pasi pano. Wakapedzana kare nerwendo, asi isu rwendo rwokuenda kudenga tichinarwo, iye ari kudenga kare. Zvino ndisi tinofanirwa kunge tichishanda zvakanyanya, iye kushanda kwake akapedza. Paanenge otozodzoka, hapana chaakaita kare chaachadzokerazve kunoita. Unenge watoone rimwe basa. Amen. Asi uno toda kutaura pamusoro kwekubudirana pachena. Nyangwe zvedu tiri vanhu vanozvininipisa samaKristu, tinofanirwa kunge tichibudirana pachena, tichitarisawo maexamples atinowana mukati meBhaibheri, kuti ndepapi pazvakaitika, akazviita sei, wakaratidza sei kuzvininipisa kwake. Ndingati ndingaende pazhinji paitaura vaIsraeri namadzimambo, makaenda pose panonzi pane mambo, pane munhuwo zvake akauya kuzotaura namambo, munoona kuzvininipisa kwaaizviita pamberi pamambo. Nyangwe anenge achida kumubudira banga. Tarirai kuzvininipisa kwakaita Natani paakauya pamberi paDhavhidhi achizomuudza panyaya yake yeupombwe, nani nomukadzi waUria naBhatishebha. Zvikanzi Dhavhidhi wakaedza kuvandisa chivi ichi, asi chaizikanwa kuna Mwari. Mwari akaudza Natani, Natani akaenda akanoudza mambo Dhavhidhi. Haana kungosvika achingoti uri benziwe, uri sasikamu remunhu, wakarara nomukadzi womuranda wako, murau waIsraeri unoti chiiko. Akasvika zvakanaka. Ini handisi kuzoverenga ipapo, asi munoenda munozvionera mega, munoona kuti zvakaitwa sei. Munozvitsvagawo nyaya imoga muBhaibheri, munozviverengera kuti Natani wakasvika sei pana Dhavhidha mushure mokunge aita chivi chake ichi. Amen. Asi pane mumwe muranda waMwari akazvininipisa zvikuru, ane simba. Naikoko tinofanirwa kunge tine kuzvininipisa kana tichiuya pamberi pavanhu. Hatingofanirwa kungosvika tichingosvika valainira banga straight, kungovaudza kuti chawaita chakaipa ndechakati, iwe obva tamutsiura. Tinoita kunge tazvikudza pamusoro pavo. Ndizvo pamunozonzwa vanhu vakupindura vachiti, kwewe unombozvita ani iwewe? Hauna kuitawo chakati nechakati nechakati here iwewe chawakatadza? Muri kuzvinzwa? Nyangwe ari munhu mudiki sei, rangarirei kuti pazuva re29 takataurawo pamusoro pekuzvininipisa, kuti isusu tiri varanda hatifanirwe kuita sei, kunge tine mugove. Tinofanirwa kuita savaranda chaivo chaivo, nokuti vanhu vose, nyangwe vanhu venyika vanotadza zvavo, vasingazive Mwari, vari entitled. Mashefu edu. Muri kuzvinzwa? Nyangwe nemumwe muKristu ndishefu wako, asi unofanirwa kumubudira pachena. Kukanganisa kuripo kwatinoita. Muri kurangarira nyaya yaPauro naPita here? Pauro, nzira yaakaenda nayo kuna Pita ndiyo yakanga isingagamuchirike kuna Mwari, nokuti Pita akanga ari mukuru kuna Pauro. Zvisinei, nyangwe zvavo vakanga vari varanda vose. Nokuti Pauro wakanga uri muranda waIshe wedu Jesu Kristu, naPita ari muranda waIshe wedu Jesu Kristu, asi Pita ndiye wakanga ari pamusoro. Muri kuzvinzwa kaizvo?
Saka ndiani ari pasi pemumwe? Ari pasi pemumwe ndiani? NdiPeter ari pasi paPauro. Nokuti Pauro wakanga uri muduku kuna Peter. Asi approach yakashandiswa naPauro haina kunge yakanaka, nekuti haana kuzvininipisa, haana kuzvikonsidhawo saiye mumwe wavaranda vaishe wedu Jesu Kristu. Nyange zvake akabuda banga akataura chokwadi, akanga akanganisa. Approach yake ndio yakanga isina kunaka. Hatikwanise kushandisa approach yakadaro kuvahedheni, kuvanhu venyika, kana kuna vamwe vaKristu tingavengana navo. Zvinhu zvose ngatiitei nerukudzo kana tichienda kunotsiura mumwe munhu kana kumuratidza paakanganisa. Hatiendei kuna 2 Makoronike 18. Tongoverenga zvedu kubva pavhesi 1 kusvika pa17. Nyaya yemunoziva here yaAhabhu, Jehoshafati naMikaya. Da kukutaurirai ndikurakidzai approach yakashandiswa naMikaya seapproach yamunofanirwa kunge muchitevedzera. Zvino Jehoshafati akava nepfuma zhinji nokukudzwa kukuru, uye akava noukama naAhabhu nokuda kwokuroorerana. Zvino mamwe makore akati apfuura, iye akaenda kundoshanyira Ahabhu kuSamaria. Jehoshafati wanga ari mambo waJudha, Ahabhu ari mambo weSamaria, mambo waIsraeri. Ahabhu akauraya makwai akawanda nemombe achiitira iye navanhu, uye akamukurudzira kuti arwise Ramoti Gireadhi. Ahabhu mambo waIsraeri akakumbira Jehoshafati mambo weJudha akati, mungandibatsirawo here kundorwisa Ramoti Gireadhi? Jehoshafati akapindura akati, ini ndakaita sewe, uye vanhu vangu savanhu vako, tichakubatsirai muhondo. Amen. Muri kuona ukama hwakanga uripo pakati paJehoshafati naAhabhu, zvikanzi vakanga vakarorerana, uyezve vose vakanga vari vana vaJakobho. Asi Jehoshafati, taapa vhesi 4, asi Jehoshafati akatizve kuna mambo waIsraeri, chokutanga tsvakai kuda kwaJehovha. Saka mambo weIsraeri akaunganidza vaprofita vaisvika 400 akavabvunza akati, tingaende kundorwisana neRamoti Gireadhi here kana kuti torega? Vakapindura vakati, endai, nokuti Mwari achariisa mumaoko amambo. Asi Jehoshafati akabvunza akati, hakuna here muprofita waJehovha watingabvunza? Mambo weIsraeri akapindura Jehoshafati akati, pachine murume mumwe chete watingabvunza nezvaJehovha, asi ndinomuvenga nokuti haamboprofita zvakanaka pamusoro pangu. Asi zvakaipa nguva dzose. Anonzi Mikaya mwanakomana waImira. Jehoshafati akapindura akati, mambo havafaniri kutaura vachidaro. Saka mambo weIsraeri akadana mumwe wavabati vavo akati, uyai naMikaya mwanakomana waImira iye zvino. Vakapfeka nguo dzavo dzoumambo. Mambo weIsraeri naJehoshafati mambo weJudha vakanga vakagara pazvigaro zvavo zvoushe paburiro pamukova wesuo reSamaria, nevaprofita vose vachiprofita pamberi pavo. Zvino Zedhekia mwanakomana waKenana akanga agadzira nyanga dzesimbi, uye akataura achiti, zvanzi naJehovha, neidzi muchabaya vaAramu kusvikira vaparara. Vamwe vaprofita vose vachiprofita zvimwe chetezvo vakati, rwisai Ramoti Gireadhi uye mukunde, nokuti Jehovha achariisa mumaoko amambo. Nhume akanga yaenda kundodaidza Mikaya yakati kwaari, tarira, somunhu mumwe vamwe vaprofita vari kutaura nezvokubudirira kwamambo. Shoko rako ngariwirirane naravamwe, uye utaure zvakanaka. Asi Mikaya akati, zvirokwazvo naJehovha mupenyu, ndinogona kumutaurira chete zvinotaurwa naMwari wangu. Paakasvika mambo akamubvunza akati, Mikaya, tingaende here kundorwisana neRamoti Gireadhi kana kuti ndiregerere? Akapindura akati, varwisei munokunda, nokuti vachaiswa mumaoko enyu. Amen. NdiMikaya akupindurawo, achitevedzera nzira dzavamwe vaprofita vose vakanga vataurira mambo Ahabhi namambo Jehoshafati kuti vachakunda pakunorwisa Ramoti Gireadhi. Mukuzvinzwa? Munofunga kuti imimi Mikaya akanga asina Mwari here waaifanirwa kukuudza kupfuura Ahabhu kana Jehoshafati? Ini ndinoda kuti mutarise nzira yakashandiswa naMikaya, nekuti Ahabhu wakanga aone vhesasi naMikaya. Mukuzvinzwa? Chiro dai akanga anoparadzwa zvake, Mikaya amunyepera, hapana chaaibviswa pana Mikaya naMwari. Mukuzvinzwa? Nekuti Mwari wakanga wakavenga Ahabhu,
Naizvozvo Mikaya aifanirwa kuvengawo Ahabhu. Asi tarirai zvakaitwa naMikaya. Verse 15. Mambo akati kwaari, kangani kandinofanira kukuita kuti upike kuti usandiudza zvimwe zvino kunze kwechokwadi muzita raJehovha? Amen. Mambo pachake akaziva kuti Mikaya ari kumunyepera. Ipapo Mikaya akapindura akati, ndakaona Israeri yose yakapararira mumaoko samakwai asina mufudzi. Uye Jehovha akati, vanhu ava havana tenzi, regai mumwe nomumwe wavo adzokere kumba kwake murugare. Mambo weIsraeri akati kuna Jehoshafati, handina kukuudzai here kuti hamboprofita zvakanaka pamusoro pangu, asi zvakaipa chete? Amen. Inzwai nyaya iyi. Muprofita Mikaya haana kukanganisira Mwari nokuda nechinangwa chaMwari. Mwari aitotsvaga munhu anomunyepera. Saka akatumidzira mweya muvaprofita vose avo, vakanyepera Ahabhu kuti achakunda. Mikaya akasvikawo akasotaura sezvaakanga audzwa naMwari. Muri kuzvinzwa kana? Asi haana kutanga nekutaura chokwadi, akatanga nekunyepa, nokuti ndicho chakanga chiri chinangwa chaMwari chikuru chokuti Ahabhu aparare. Saka paakazomanikidzwa naAhabhu akati, ndiwe wazvitanga, ndiwe wazvikumbira, regedza ndichikuudza chokwadi chiri kuitika kuna Mwari. Ndinoziva kuti iwe uri munhu usingade kuteerera Mwari, saka regedza ndingokuudza. Akamuudza chokwadi. Ahabhu akataura kuti munhu uya haafi akataura zvakanaka pamusoro pangu, anongotaura zvakaipa chete. Amadiwa, kana tichienda tiri kuenda toda kunoti vanhu vanotendeuka tikunovaparidzira kwekutanga. Tiri kuenda toda kunodzora mumwe munhu apinda muchivi, angava mumwe wedu watinoshumira naye. Tiri kuenda tikunotsiura vanhu vakuru kunesu, kana kuti vanhu venyika zvavo, kana kuti vanhu vadiki sei, kana vanhu vanoitwa zvikorobho navamwe pasi pedenga. Muri kuzvinzwa izvo? Approach yedu kuvanhu ivavo tinofanirwa kugara takazvininipisa, nekuti tiri varanda vaMwari. Tinozvininipisa tichitaura zvedu chokwadi. Amavadiwa, ko izvi imi mainzwa kuti Jesu ane authority, ane simba, aitaura nesimba, aidikanwa pamusoro pekuti waitaura nesimba. Hapana example yatingawane here mubhaibheri paakazvininipisa Ishe wedu, pamwewo paaitaura navanhu, vanhu vakazvikudza, iye akazvininipisa. Ngatitarirei kuna vadzidzi vake, ivo vakanga vakafanirwa kumukudza. Handiwe pana Mateo 26, totangira zvedu kana kubva pavhesi 31 kusvikira pavhesi 35, inotaura ichiti Jesu anotaura kuti Petro achamuramba. Amen. Ndoda kuti munzwe kuzvikudza kwaPetro nekwavamwe vadzidzi vose. Muri kuzvinzwa ka? Vakati Jesu munyepi, Jesu ane tsika yekunyepa, ivo vakanga vari vadzidzi vake. Zvikanzi pavhesi 31, ipapo Jesu akati kwavari, usiku huno imi mose muchatiza, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, ndicharova mufudzi, boka ramakwai rigopararira. Asi mushure mokunge ndamuka, ndichafanotungamira kuGarirea. Petro akapindura akati, kunyange vamwe vose vakatiza nokuda kwenyu, ini handizoita izvozvo. Amen. Ari kunyepa ndiani apo? Imi ndimi munoziva. Verse 34, Jesu akati, ndinokuudza chokwadi kuti usiku huno chaihwo, jongwe risati rarira, uchandiramba katatu. Ari kunyepa ndiani apa? Verse 35 chinyasonzwisisai. Asi Petro akati kwaari, kunyange ndichifanira kufa nemi, handingatombokurambai. Uri kunyepa ndiani? Chinzwai zvinotaurwa navamwe vadzidzi. Vamwe vadzidzi vose vakadarowo, vachiti hatimbofa takakurambai. Vakaramba Mwari, zvakanga zvakanyorwa pamagwaro aMwari. Mukuzvinzwa? Zvekunzi ndicharova mufudzi, boka rigopararira. Vakazviramba izvozvo, vakati chisi chokwadi, izvo hazvisi kuzoitika. Vari kuti chii vadzidzi ava pamwe chete naPetro kana kuti naPita? Vari kuti
havatendi. Vari kuti Ishe wedu Jesu Kristu handiye Ishe muponesi. Muri kuzvinzwa? Kubva pamashoko mashoma iwawo mashoma vakaramba Ishe naMwari pamwe chete. Muri kuzvinzwa kaizvo? Asi Jesu akazvininipisa zvake. Haana kumbotanga kuti putseke wenyu, makadai so mukazodai so, chakati chamai venyu, chakati chababa venyu. Akaramba anyerere zvake akazvininipisa. Nofunga akatongobuda tumisodzi tushoma kuti zvokwada ava vana ichifunga kuti ndapedza basa, asi havasi kutenda. Vandiramba nyangwe neni tichitaura tiri toga, pedu toga pakadai pachena. Vandiramba, varambawo magwaro, varambawo nababa. Muri kuzvinzwa? Ngatizvininipisei nyangwe tichitaura chokwadi. Hatifanirwi kuenda tichita kunge zvinonzi isusu tiri entitled kungotaura zvatinoda nokuti tina Mwari. Approach yedu ngaiva neunhu, netsitsi, nenyasha, nokukudza nyangwe navanhu vasingatendi. Nekuti chatiri kuita kuvakwezva kuna Mwari. Tiri kuda kuti vaponeswewo, vauyewo muumambo hwekudenga. Umambo hwekudenga hwakakura, umambo hwaSatani hunenge huchiderera. Rino ranga riri zuva ra30 rokuverengwa kweOmer. Ndichiti imi muve nesvondo yakanaka, chisarai.